kana ndini. Aiwa. Mota zvirikufaya zvakadai. Kwai hakuna magetsi. Oh. This is not solar, my friend. Zesa. Jim yei. Takadai. MuZimbabwe mamakatiza imi. Garaiko. Hatikudai kuno. Garaiko. Porridge. Porridge. Randiri kudya. Hanzi tiri kudya sushi, tiri kudya sushi ikoko. Moiziya. Munodyiswa imbwa ikoko. Kudya porridge. Jim. Kujim kupi wandoenda ndakadai. Chandisa varatidza. Kupi. Tiri Vibrator. Yeah. Tange ndiri kutamba rumba. No. Technology, my friend. Tinazvo kuno. But musadzoke. Hanti mati hamusi kuda kudzoka. Muri busy kuudza vanhu kuti hanzi Zimbabwe hakuna chiriko hatidzokeko. Muchiti ita inonzi tarnish our image kune maforeigners ari kuona mavidhio amuri kuita. Hanzi hatidzoke. Garaiko. Toone kuti muchaita sei mapemit enyu yapera. Makudzingwa. Hatikudai kuno, hatikutambirei kuwepoto. Zvirikufaya. Kana ndapedza ndopfeka t-shirt yangu, iPod yangu, ndoenda kugraft. Pane chonetsa. Yeah.